Timka mne masusu. It's a happy new year one. Happy New Year to all those Shemarians. Thank you for supporting my daughter. Who's a babisa? The babisa. For supporting my daughter. Thank you, Shemarians, very much. Wait, Chimboya Kuno. Aba mesa tabia kushebe zakwaza. Uyaone Washington dia kupura. Atiza washi akuta kupura mashushu acho. Sama mwangari ro Bermude. Uyabonza vanhu famba apa ku Washington tuyene Bermude. Dai uyabate muzugoti. Yakunewe. Pelazo. Wewe uyeto. Walk like a son, Andy. Much for money. Ay, wow. Modilo Shinta Gudun. I this time Washaka Gazil says na mama. Washaka for pega my shorts. Second of I was don't pick up my scabbard. I just check it can help to go to pick up my trousers. I was in the house I got to go pick it up. So now I'm going to the story that say guys, oh my god, happy new year. Kune munhu wese ndofunga mavideo edu chesa pa video anenge ari ekumashure because tikushayiwa time yekuti tinge tichimasubmita kune munhu anotitira kuti anga ari pachi ari pa Facebook. Saka my apologies kune avo vamwe vanhu vanotiona ku Facebook vasingakwanisa kutiona ku YouTube. For the meantime tungo tichifambira nenguva pa YouTube, but ku Facebook I think tichiri kuona 26 kana 25 mamwe mavideo asina kutokupai anzwa 25 December, but kuri ku Facebook. So I think vamwe vanongoti ko tambo ndei nhasi obviously tichiri pamba kwamanzvera then itambo pane zvatoda kunoisungisa muchazviona. Tine zvataka surprise vamuchairi nazvo saka kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinge zvichikwana mumota zvichatinetsei. Saka uya ndikuratidzei zvatiri kunoita kwamuchairi nhasi. Definitely or ndipitoroki I think patable kakutope pambisa. Saka tikunoita gochi takasponsewa ne one of the friend ari kwari ikoko. Thank you very much. Ndimaita kuti tinge tichienda kunoita zvatukuita muzwana nhasi. I'm also gonna take videos of where we actually stored stuff yedu yacho nyani yekwemhuri yakwamuchairi. Saka apa tapuwa Bryston na baba ndoti maita basa neBryston ramatipa idzitambo takatotenga kupi kwanyika. Saka Bryston ndiro think dai pamwe kushaya maki. Then uyane kuno kutimboratidza aya masusu sa uyabva chikanga masusu tichienda mamwari asata murepeti mamwari muchikanga anosorodza ari muchikanga aya. Saka masusu pale pachaitwa madirwa nhasi. I like madirwa. Saka unasona kukura kwakaita masusu achoni aya ndezviyo uyu chimbota kuna mama zvise timka mune masusu. It's a happy new year one. Happy New Year to all those Shemarians. Thank you for supporting my daughter. Who's a babisa? The babisa. For supporting my daughter. Thank you, Shemarians, very much. Wait, Chimboya Kuno. Aba mesa tabia kushebe zakwaza. Uyaone Washington dia kupura. Atiza washi akuta kupura mashushu acho. Sama mwangari muchikanga mamwe akasamari yaunya soradza mukati. Mama chimbomira. Saka mamwe angari muhari yawa ndo ari kuburwa nawashi. Kwari zviri sei muradza zviri. Julie. Bobo. Is it Bob? Uri sei basa ramasusu. Aiwa, unokuti kumushashi. Naro Bermude. Uyabonza vanhu famba apa ku Washington tuyene Bermude. Dai uyabate muzugoti. Yakunewe. Pelazo. Wewe uyeto. Walk.
Walk like a Sunday. Much for money. Ay, wow. Modelo chinta ukuzuni. Tunitsa. Ayo. Andire kumundele. Alisire kumunda. This time washaka gadzirwa size na mama. Washafara kupfeka mashorts. Saka ndofunga zvakanzi aiwa kwose uda kupfeka mazvikabudura zvakati zuti chakaitika naye kuti unge uchipfeka matrauza. Awa inda ndakuziva kuti ndakwepikira namudhara. Saka nangotora ndangobva ndisitori na trauza. Baba wakwanisa. Hawa uda kwanyepera baba musala chamwari. Hanzi. Satenda kuti mupa zvakawandisa ka. Chouya apa. Vapedza kudla saka zvazvimafuta sadosangona zvakadai so saka mafuta enguruve paura wenguruve inozi yeNew Year ya saka paura nguruve yeNew Year ka mafuta anga akawandisa saka thingi vakuita kumasasika wachindiwaita izvi aiwa ndimbuya wanzi ndokuti chitese handizini aboma mafuta wakaboma mafuta anotondika ya because anga chirova moyo nditosaka chotomtura andasiya wamaona ndasiyawo angu ini saka tochibvapo hanje unozobvunza makako ese pavhidhiyo yangu touya muno mukitchen mama Sharon as usual. Get used to the kitchen. Saka normally kana kune doro kune chichi ndomunetwa zvinhu. But look at this. Donguruve yadi. Guys, ane toda kutombo kudadira iwo. New Year. Yadibate musoro nguruve. Iro. Waiti guys. Happy New Year. Toda kudadira iwewe. Vasiri kumusha taurayirwa nguruve nababa ndo imwe nyama iyo zvizipa napa iyo saka like ndakambokudza ipepe kumashure kuti obvious kuno kwatina mafiriji but pamwe datine firiji ka taitora nyama iyi handiti toicheka-cheka kamapisi yoiswa mufiriji unfortunately saka apa pane munhu anombopota achimbodai pane mumwe muti so mama unonzi chiwewe unodzika nhunzi kudai muzeze unombonzwa oso iwoyo saka I think komanaenda unotsvaga iwoyoyo saka apa ukona nyama yese idai ikazochekwa-chekwa futi vaicheka-cheka I think vachazongosasika sezvavakaita futi iyi yemombe irimu saka iyi ndeyemombe iyi ndeyenguruve yegwai yakapera paiyi nguruve ndo yatapuwa for New Year nababa chokutendai ndotenda ndega zvangu wana manje kweboys amekwaraenda saka that's basically it about our New Year then obvious kuchangu kune madirwa pamwe ika 7 days kawakale kali mwangu oh my god ndichiri ipapo uyakusikunzi ndichiri ipapo wachichimbotudza chinhu chakaitirwa anozi maibhesi nasajeni nemushemariyeni maibhesi nasajeni mangwana ari kupuwa chii indakahwari mafungafunga angu tanzi vari kupuwa bhaketi mumwe nemumwe bhaketi redoro ndofunga kudadizi aukushineyo saka maibhesi nasajeni vakafarirwa nemwe mushemariyeni ari kuzhiva futi kwenyika yekugwame nekunyika yake ari kwaaripo ndobva ati shiro unoziva kuti chika maibhesi nasajeni vanofungisa mwari pamunini wangu nehama dzangu ari kumusha kwedu saka ndoda kuti vatengerwe doro ravo saka I think doro ravo richati mumwe nemumwe bhaketi oro rinenge riri equivalent to hari I'm not so sure but mari yacho ndakatoisabhita kuna mama yai mutaurira vanhu shuwa ndanda kupai mari yasajeni uyai mutaurira vanhu shuwa kuti makatorisiva mari ndatohwa kuti meseji yakasvika makatopiwa kamari yasajeni neke mutowadaidzani komabhesi vese ndatuma mumwe mabhesi matumani muzukuru wavo angaripi pano angaripo amaifunga uyu chisikana chechikuroma komana shiya wokuti anoauza kuti mangwana vatore vatatoti vave nhasi
padei tichisvina vatovatsira doro vavo vanochera vega because kozvinuka nongona kuti yaimutora zvaka zvakagadzikwa ii munhu onzwa mudumbu woti napedu ndakapuwa doro riya kwanhingi saka ndatoti ngavauye nhasi vopi madoro ravo vega pamune muchisvina riri mhuri yepedu vochera voga vovatira kumba kwavo zvakangonaka zviya zvokuti munhu yautora zvakati Wakasendeka pakrismas ii holiday kaino andokanzwa vaivaya panyu year pachristmas vakanzi vakamwiswa pamwe wangu achigara vasinga pamwe vanga achirwarawo zvavo vakanzi vamwiswa nedoro saka ainangoti uyai votora vega vanenge ndisvina rakawanda irori vosadza zvinhu zvavo zvoenderana nemari yavo avoya votora sakaatoya vanofanira kunga vasaita zvendisina kuvaona nhasi zvikana vachiuya nhasi tiusvina manhezvo memusati madzoka ndinadzoka akabata kutora gaiti manye kutora ndigoita vhidhiyo imwe isunfortunate manje live stream kuti bhatani rapi ndichaita sei maybe tichatsvaka vanobatana network but iri kunetsa kana pasina ndichaita vhidhiyo navo vachivaona vachifarira vanoya zvakasiyana sajeni vaibesi havanouya chero vangouya kuzotora chete right saka guys kwaina nasajini takukwira ndege svita ndege takanzi yamukwira ndege nashema vafara kuti vakatengerwa doro tawauza ndikati makatengerwa doro namasha marenzi kanzi titokwira ndege svisi okay guys saka papatika babata takuinda kwadungu kunotora zvinhu zvapamuchairi chakuitirai vhidhiyo chikuredzai zvinhu zvachona